Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mukoma muri sei? Ininiwo ndiri kunoku kuSouth Africa, but pane chimwe chiitiko icho chakaitika parufu rwababa vangu. Baba vakashayika. This was last year muna August. Saka zviri kutonetsa mukoma because kana hembe dzababa hadzisati dzagovewa, dzimwe hama dzababa dzakangokarukawo dzatongouyawo parufu rwababa dzikati dzainge dzisingadi kuti hembe dzinge dzichizogovewa. Saka takabva tati isu baba ava ndevedu, kana tikada tichaisa tombstone paguva rababa vedu because we have the right. Then vehukama vakabva vachizoti uyo achaenda achinogadzira kuguva rababa kana kunoisa tombstone kana kusakurira zvako kuguva ikoko, hanzi anongofirapo paspot. Saka takati zvimwe kuda kwainge kuri kunyepa. Mukomana She vakazodzoka nen'anga. Mushure mekunge vadzoka nen'anga, n'anga iyi ine hoko yakasiya yaroverera pagedhi redu. Saka usiku amai vakabva vachizoti vana vangu handei tinofukunura hoko iyi. Mukomana She pakabaka moto. Takati tatora badza tainge takati inini murume wangu uye zvekare nevaroora vakadzi vehanzvadzi nehanzvadzi dzangu ndokubva taenda kugedhi wainge uri usiku. Then takati tichida kunochera, then ndokubva pabaka moto. Mushure mekunge pabaka moto paya patainge tichida kuchera kuti tinge tichitora hoko dziya tinge tichinodzirasa. Then amai vakabva vati ndipei kunobadza iroro. Mukomana She amai vangu vakarohwa mupama nemunhu watisina kuona, vakaita mazuva vasingaoni kana kutaura. Saka amai ivo vakabva vachizoti musofa mune chirimo icho chakaenda chikanotorwa nababa kuMozambique apo pavakatanga kuitawo zvemabusinesses. Baba vangu ivo vainge vachimboita zvekudhiraivha ndokubva vachizotenga rori ravo, but vakatenga riri UD vachiita zvekutakura mavhu nerori iroro. Then ndokubva vachizonzi vakaenda kuMozambique. Isusuwo takazongokurira mumari. Izvi zvinonzi zvakaitika vabereki vangu apo pavainge vachiri nemwana wavo one firstborn yemumhuri vanova vari mukoma vedu. Hanzi ipapo pavainge vachiri mwana mudiki vachiri kutokambaira, ndipo apo baba pavakaona kuti zvinhu zvainge zvisiri kufamba vakati ndapedzwa nevehukama, ndivo vari kundiroya. Saka neniwo ndava kuenda kuMozambique ndione kuti ndinokwanisa kupiwa here mishonga yekuti ndinge ndichizvisimbisa, nekuti nhau yainge iripo yainge iri yekuti hama dzababa dzainge dzakanzwira baba godo kuti ko uyu agobudirira sei, nekuti baba vakangoshanda kwenguva pfupi pfupi. Asi chavasina kuziva ndechekuti baba vachishanda kudaro vakanotenga rori iroro hanzi rainge rakatofa. Baba ndokubva vachizotaura neimwe shamwari yavo uyo ainge ari makanika, kwava kutanga kutenga mapatsi pashoma pashoma. Saka dzimwe hama dzababa idzo dzainge dziri kumusha dzainge dzisingatozvizivi kuti ndo urongwa hwainge huripo. Saka baba vakazoti vakwanisa kupedza kugadzirisa traki riya, naamai vakabva vati tava kumboenda kumusha kuti tinge tichinorakidza vanhu rori. Vanhu vakazongoona rori rasvika, zvinonzi baba vakabva vachizotorwa nevamwe bamunini vaitawo zvokun'anga, vakabva vachizopa baba bute rekuti vange vachigeza naro. Hanzi kwainge kuri kudzinga mhepo dzakashata dzisingadi chakanaka, asi ipapo vainge vachitodirwa mweya wejambwa nemunyama. Ende chinonzi chakarwadza baba ndechekuti kunyangwe ivo vabereki vavo baba hanzi vainge vatori mumudhiri racho iroro, vakati ko agotenga sei rori? Yesu hatidi mwana wedu anoita bhizinesi remarori, zviri nani kuti aite zvezvigayo. Saka vakabva vachizoitawo mhiko idzodzo dzekuti rori iroro raifanira kuti ringe richizotengesewa. Mushure mekunge ratengesewa baba vobva vatanga kuita zvemagrocery shops zvikare nezvigayo. Asi baba vangu vakaita
manharo vakati ini ndinoita business randinenge ndichinzwa kuda. Ndipo apo pavakabva vachizoenda kuMozambique kwava kunopiwa mushonga. Saka amai vakazotiudza nhau iyi mushure mekunge vamwe vamufundisi vekuchechi vaenda kukumba kukanoitwa all night prayer. Hanzi amai vangu vakatiza pamba usiku hwacho ihwohwo, havazivikanwi kuti vakaenda vakanorara kupi. Apo pandainge ndichiri kuZimbabwe takati moto wabaka kudaro patainge tichizama kuchera kuti tinge tichifukunura hoko dziya. Ndipo patakabva tachizobvunza mama kuti pane chavainge vachiziva here, sei n'anga iyo yainge yasiya. Yati ivo amai vainge vaine chavainge vachiziva pamusoro pehoko idzo dzainge dzichirovererwa pagedhi, nekuti vainge vasiri kuda kutaura nyaya yavo vachinzi vainge vachiziva zvose izvo zvakaitika. Saka amai ivo vaingoramba vakanyarara vasingadi kupindura. Kudzamara vazopinda mugedhi vakatanga kuridza rimwe zimhere rekuti rakatishamisa tose. Vakaenda kubedroom kwavo vakabva vachizonovhara dhoo ravo vakakiya, vakabva vati muri kundipa BP, ndichangobva mukufirwa nemurume wangu, saka chii chimwe chamuchada kubva kwandiri, ndisiyei ndinge ndichizorora. Zvadaro mukomanashe ndipo pandakabva ndachizodzoka kuno kuSouth, ndakadzoka nemurume wangu nevana. Saka tigere kunoku ndipo apo vamwe vakasara kumusha vana tete vakabva vachizotaura navamufundisi vakati vainge vachida kuti pamba pange pachiitwa an all night prayer. Saka amai vakabva vachizotiza vamwene vangu, havazivikanwe kuti vakaenda vakanorara kupi. Hanzi vakazodzoka mangwana acho, it was somewhere kuma1:30 ndopa vakazodzoka vachiti vainge vakaneta. Vakangoti ndakangorara usiku hwose ndichinamata ndichifamba, but vainge vasingade kupindura kuti vaifamba vachienda kupi. Then ndopa vakabva vachizobatwa usiku hwacho ihwohwo neumwe muroora. Vakabatwa amai vainge vari busy vachidira mvura pasofa. Hanzi vainge vaine mabhaketi maviri vachidira mvura pasofa. Apa sofa iri vainge variburitsa vari 1. Sofa iroro mukomanashe ndere kudharadhara, rakatengwa ini ndisati ndatombozvarwa. Saka vakabva vachizoona amai vainge vari busy vachidira mvura pasofa iroro. Hanzi vakaridira mvura usiku hwose kusvika ratota. Apa vamufundisi vainge vafona vachiti vainge vachiuya kuzotora sofa iroro mangwana acho. Saka vakabva vachizofona vakati amai venyu vatopedza basa kudhara. Zvinoratidza kuti ivo havasati vava kuda kurasa zvinhu zvavo. Saka ivo amai vanenge vachingochema vachiti muri kundipa BP nezvose izvo zvamuri kundiita, ndisiyei ndimbochema murume wangu. Saka ndichiuya panapa ndoda kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti semhuri tingazvifambisa sei. Isusuwo hatibhilivhi mazviri izvi zven'anga. Amai vari kuti zvose zvakataurwa nehama dzababa kunyepa, havana kumbogara vakaita zvinhu zvakadaro. Dzimwe nguva vanomboti baba venyu vakaenda vakangonopiwa mushonga, asi wainge uri mushonga wekuti vasazokuvadziwa nehama dzavo, because hama dzavo dzainge dzichivavenga. Saka zvinotaurwa naamai hazvitombonzwisisiki, zvekuti kana ukatanga kutaura navo kunyange pafoni unopedzera wava kusatonzwisisa kuti ivo amai vanenge vachida kumboti kudii. So ndizvo zvazondiunza pano. Ndikudawo advice, toita sei? Toenda here kumakuva tongonogadzira paguva rababa? Toisa tombstone here? Mari iripo, asi takaitirwa mhiko yekuti uyo achaenda kumakuva achinosakura kana kunosakurisa guva remubereki wedu, hanzi ndiye achatanga kufa iyeye. Vakatiitira a go back to sender. Isuwo mukukura kwedu tainge tisingatombozivi hama dzababa. Takangokurirawo muchechi tichiudzwa kuti hama dzedu dzinoroya. Saka vanhu vemuchechi ndivo vatainge tichitoona sehama dzedu, but takazotovaona vauya musi wakafa baba vakati vainge vachitozviziva kuti baba
baba vainge vafa, because baba mushure mekunge vavaitira go back to sender vakatombopiwa yambiro neimwe n'anga kuti chisiyana nazvo, rasa chimuti chako icho chawakapiwa, hachimbofi chakakubatsira, hachisisina simba, chingori nesimba rekurara nemukadzi wako nevana vako chete, asi hachisisina simba. Saka idzo hama dzababa dzakabva dzachizoti baba vakabva vachizoita nharo dzekuti vakabva vachizotumidzira chinhu chavo ichocho chinonzi chinogara musofa, iro rainge richidirwa mvura naamai, ndokubva chachizonodzoka iri go back to sender, chikabva chazonovabaya pamwoyo. Zvechokwadi baba vangu vakafa vachinzi vainge vaine buri pamwoyo pavo, so we are very scared, we don't believe mune zvinhu izvi zveng'anga, kuenda kun'anga, but hatichaziviwo kuti totangira papi, tongo ignore here, tongosiya guva rababa rakadaro here. Ende idzo hama dzakatoti amai ndivo vari kutevera. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa hanzi amai vangu ivo vakarara usiku hwose vachingodira, vainge vachingodira chete mvura, vachidira mvura musofa. Yo zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vari kuti ivo vari kutsvaka help, vari kutsvaka advice zvekare. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ininiwo nemudzimai wangu tiri vaviri tinoitawo basa rechivhenda, tinoitawo zvekutengesa muno muguta rino ratiri, but tiri kuno kuSouth Africa. Mungomana chiti neimwe n'anga iyo yatakataura nayo, saka n'anga iyi iyo yakati kwatiri kana kuri kunzi tinenge tichida kupfuma tinofanira kuti tinge tichidzokera kuZimbabwe. Kana tadzokera kuZimbabwe tine kamwana kedu ako katiinako kane 3 years. Kamwana aka takanzi tikufanira kuti tinge tichinokakanda mumugodhi, ndiko kuti tinge tichikwanisa kuzotanga kuita mari. Hanzi kana tikaita saizvozvo tichaita imwe mari yakawandisisa, zvekuti kana munhu wose pasocial media anogumisidzira ava kutotiziva nembiri nekuda kwemari yatichaita, ende tichaita mari nezvinhu zviri very funny and very simple. Ndo zvatakaudzwa nasekuru ivavo vekuMalawi, but ivo vane mhuri muZimbabwe zvekare, vanogara muno muJoburg umo mavaine mhuri zvekare. Saka ndo nyaya iyo yandiunza pano. Ini ndinotya kana kuri kunzi tikasungwa naimi. Murume wangu iye ari kuti ngatizviite zvinhu izvi, but ndinotya. Saka takanzi kana kuri kunzi tikatadza kuchekeresa mwana wedu tinofanira kuti tinge tichichekeresa mwana umwe wekuti kana tadzokera kuZimbabwe tongoba mwana then tobva tazongonomukanda mumugodhi, zvisinei nekuti unenge uri mugodhi 1. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa hanzi ndo nyaya iyo yavainayo. Vari kuda kuti vange vachienda kunochekeresa, vari kuda kuchekeresa mwana wavo kana kuti mwana aseri wavo. Munozvionawo sei? Let us try to speak with in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira, angava achishanda kuma offices ekuma birth certificate. Ndiri murume, ndine makore 22 years ekuberekwa. Mudzinza redu mukoma zvinokwanisa kuita sekunge zviri fani kune vamwe vanhu, but tose hatina zvitupa. Baba vangu havana chitupa, amai vangu mukoma
birth ravo rakati ratsva, hanzi mushure mekunge varoorwa nababa vangu nekuda kwemunyama uyo urimo mudzinza redu. Hanzi birth ravo rakangotsva riri mumba magogo amainya kubereka baba vangu. Birth ratsva kudaro pavakazoenda vachida kugadzirisa vakanzi vakashayikwa musystem. Saka tose mukoma hatitomborina kana zvitupa. Saka ndikutsvakawo munhu anokwanisa kutibatsira. Iniwo ndava nevana, mwoyo wangu unorwadza kuti saka vana vangu sezvo ndakaroorawo mukadzi asinawo birth certificate, it's like tinongosangana vanhu vanobva kumhuri dzine nhamo uye zvekare kumhuri kwekuti kunenge kungori nemabad luck. Iyewo akangozvarwa ari nherera, saka akati apo paainge ava kuda kunogadzirisirwa birth neavo vaainge achigara navo akabva batwa chibharo nemurume uyo waainge achishandira. Mukadzi wacho paakazomuudza akabva amuti uri hure wanga uchirara nemurume wangu, vakabva vamudzinga. Iye anoti ainge ashanda makore 2 vachiti uchashanda tichingokupawo mari yekuti unge uchitenga mafuta nezvimwewo zvakadaro zvaunenge uchida semusikana, asi hatikupi pei yako ndo yatichazoshandisa kuti tinge tichikugadzirisira birth certificate nekuti tinenge tatokugonera. Saka akabva achizongodzingwa basa, iniwo ndichizosangana naye ndikamumitisa. Haana birth, iniwo handina birth. Tine vana vedu vari kukura and the future hapatomborina. Iniwo mukoma ndinosangana nemaproblems ekuti ndinopota ndichirota ndichirara nagogo vangu. Gogo ivo vainge vari n'anga, but zvinonzi vainge vachishandisa mudzimu wemudzinza redu. Gogo semuroora vakati vapinda mumusha vakabva vachizotanga kushandisa mudzimu wemumusha vachiita mabasa avo iwawo ekurapa kwavainge vachiita nazvino. Zvinhu zvavainge vachishandisa zviri kuno kumusha zvavaishandisa apo pavainge vachiita zveun'anga. Saka vakabva vachizoita mhiko dzekuti vana vavo vose vainge vasingadi kuti vange vachibuda muvillage vachienda kunoshanda kuHarare. Woga woga aiti akaenda kuHarare aidzoka achirwara, including my father. Vanonzi vakatombowanawo basa rakanaka kuCotcom, ndokubva vaenda kubasa paya vakati vachishanda ndopavakangotanga kungotemwa nemusoro. Ivo vanoti hanzi vaiwanzokuona gudo apo pavanenge vasvika pabasa, vakangoona gudo iroro vobva vatotanga kutobuda mututu. Hanzi vaibuda mututu zvekuti vaizadza kana bhaketi rose neropa. Saka vakabva vachizodzoka kumusha. Mushure mekunge vadzoka kumusha havana futi kuzomborwara zvachose. Saka baba vangu vainge vasingatodi zvachose kuti vange vachienda kana kuHarare. Tiri vanhu vekuti tinongogara kumaruzevha, takangotukwa saizvozvo kuti hatitofaniri kuti tinge tichibuda mumaruzevha, tinongogara tirimo tichingotenderera. Handina kana kuguta kwandinomboziva. Ini ndikutotsvakawo munhu anokwanisa kundiendesawo kuHarare for the first time, uye zvekare anenge achidawo zvake, anenge aine mwoyo wakanaka, ange achinditoreserawo birth certificate. Kana varisa gogo vakashayika. Mushure mekunge vashayika takafungidzira kuti maybe matambudziko edu ainge apera, but matambudziko haana kupera. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi upenyu hwangu hwose handisati ndakambopindawo muHarare, birth certificate handina. Hanzi there is a generational curse iyo irimo mudzinza. Saka hanzi curse iyi hakuna anokwanisa kutora birth certificate kana kuti chitupa, and there is a curse yekuti vanhu munongoramba muchingotenderera kumaruzevha, hamutotendedzwi kuti munge muchiendawo kana kuHarare. Hanzi kutoenda kuHarare mumhuri inenge itori achievement. Yo zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera.
yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo mukoma ndine zvinonditambudza mumwoyo mangu. Ndakati ndiine 7 years ndine umwe murume uyo aipota achingoapiya mumaziso mangu. Ndini ndega ndainge ndichingomuona murume iyeye. Saka mukukura kwangu murume uyo airamba achingodzoka kwandiri. Nerimwe zuva ndakati ndiine 14 years ndopandakabva ndachizorota. Pakauya imwe motikari iyi yakati yauya ikabva yati yainge yauya kuzonditora. Ipapo mukoma ndopandakabva ndachizobuda mumba. Ndichibuda mumba ndakaona kuti kubva padoo kunosvika kugate painge paine carpet yered. Then that was when apo ndakabva ndachizotanga kufamba. Asi ndichifamba mukoma ndainzwa vanhu vainge vachicelebrata vachiridza meterwa nemhururu vachiita sekunge vainge vari pamuchato. Ndakanopinda mumotikari iya. Then tichizonosvika kune imwe venue ndopandakabva ndachizokaruka ndatongoona kuti tainge tatova pamuchato. Mukoma tainge titori pamuchato. Ndikati ko tiri pamuchato wani? To my surprise ndopandakabva ndachizoona kuti wainge utori muchato wangu uye zvekare ndainge ndakatopfeka wedding gown. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatonditambudza, zvakatondishamisa. Then ndopandakabva ndachizoona murume uya. Saka vanhu vose vainge varipo hakuna kana umwe zvake wandainge ndichiziva. So I was very stressed. Ipapo pandakabva ndachizoona murume uya uyo wandainge ndichiziva ndopandakabva ndachizotanga kufara. Akabva achizondiudza kuti iye ainge auya kuti ange achizochata neni. I was so excited and I was very happy. Mukoma nashi, that was when apo patakabva tachizochata ndokubva andipa ring. To my surprise mukoma ndakati ndichimuka ndakaona kuti paruoko rwangu painge paine wedding ring iro rainge riripo. Then ndokubva rachizodisappear wedding ring iroro. Then that was when ndakabva ndachizotanga kurwara ndikazorikavha zvangu. Fast forward mukoma ndakazotanga kurota. Ndairota ndakamira paZBC paya, ndakamira pakati peroad. Ndakamira pakati peroad kudaro ndinenge ndichida kukonzeresa accident. Saka motikari zhinji dzaizotondiona dzobva dzichizotiza muroad mushure mekunge vaona kuti pakati peroad panenge paine munhu anenge aripo. Saka nerimwe zuva mukoma ndakabva ndachizoona imwe kombi iyi yainge ichifamba zvishoma. Ndikati kombi iyi mafambiro ayo airi kuita handikambokonzeresi accident. Saka panapa ndava kutoita sekunge munhu ari kuda lift. So kombi iyi yakabva yachizondiona ndokubva yachizomira ikati ko sisi muri kuenda kopi? Ndikabva ndachizovaudza kuti ndainge ndichienda kuWaterfalls. Mukoma nashi ndakabva ndachizopinda mukombi muya. Then ndokubva ndachizokonzeresa accident. Mukoma muWaterfalls makamboitika imwe accident yekuti vanhu vakakuvara zvakaipisisa. Izvi zvakaitika kuma 2002 ndo pazvakaitika zvinhu izvi. Pakaitika accident iyoyo vanhu vakakuvara kwazvo. Ndini ndakaikonzeresa. Ndakati ndichinomuka ndakaona kuti t-shirt yandainge ndakapfeka yainge yakazara neropa. Ndo pandakabva ndachizonzwa zvichinzi kuWaterfalls kwaitika imwe accident inotyisa chaizvo. Motikari hanzi yakapidiguka kubhururuka kuenda mudenga, yainge ichimhanya sei. Ndini ndakakonzeresa accident iyoyo. Mukoma ndainge ndava kungogara ndichingotorwa nevamwe vanhu vandainge ndisingazivi ndichiendeswa kunzvimbo dzakasiyana uko kwandaiona vanhu vachishungurudzwa. Ndo zvakaitikawo izvi mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu muzondisivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi kuma early 2000 vane accident iyo yavakakonzeresa yakaitika muWaterfalls. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.
uye zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.